Mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanakisisa, mwari wakanaka, mwari udesi, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari udesi, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka. Mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka, mwari wakanaka. Babata ungudziro. Smoothness. Buya chakati negumbo rawo manje kadera mbouya. Gumbo rawo vatambudza. Say guys, oh my goodness, nasi tawana mapuranga for the people. Uye yewoni mapuranga edwa nenda uye transportation ya neta skampoiti tazoenda bidde kati no chimesha kamesha osengwa asengwa ita sei vozoita zvavanoita saka achekwa mapuranga edu ndio matatu ndobva amacheka anozomagasa kuti zviite zvakanaka indava nambuya tiyo timbuya anoti kudii uye timbobatana uyano wakufara chaizvo ndinotenda chaizvo ndaona mapuranga ndatoona imba yangu yatonaka changosara iyekera chete mazen'e ndofunga zvichiyanaka uye ndinotenda vanangu ndinokutendai chaizvo kwete kudini demuchiona zvomukati momwoyo wangu mune morari isingaiti zvokwadi mune morari ndafara chaizvo zvisingaiti namatanda angu auya chaundisarira acho idenga uchandipa tipeize marata chinyacho kuti kwesere chaiko sakwasira mazen'e edi 7 nezvipikiri saka takapotomira kukambira zvipikiri tikaonasa kuti chatikanya kuita semende papasina mapuranga papasina saka izvozvita kuti mazen'e 7 ndo akosha asara uyezve neekera nezvipikiri zvachoni zvokuti tinge tichirovera uye nemagirazi ekuisa apo pamahwindo avo wapaona sati tinoda akareba sezvozvozvo ari 4 kundogunosaka ona takaturwa rakareba kudai ukazina kuita zvitoko chitoko waona manje ndo zvaari saka todai waya 4 handisina kuti ana chinzi mari nekuti tudoko chetinonzonzi $2.50 kari kadoko saka asina pomatenga akadai so saka ndingarevera nhema kuti type apa anganzi mari saka ndo zviripo maglazi epamahwindo nepati yacho ndo zvinhu zvanyanya kukosha chakatikoshera dho redu kuti mukova ngochi uripo padho apa ndo zvimwe zvasara dho maglazi wombuya vavato imba yakavhagwa zvekuvharisa nekuvhurisa zviya ndakanga zvonzi zvienduru here nezvipikiri nemazen'e acho ndo zvinhu zvakanyanya kukosha zvasara nyangwe tikashaya hedu pendi hazvina mhaka inosara yakadere isina kupendewa asi imba yedu yadi yanaka mbozviona kuti mukati umu plastari yedu iri kubuda zvakanaka yewoni etinekunda here tinekunda here itinekunda here kuti toti makwikwi tinekunda here kuti toti makwikwi tinekunda here tinekunda here tinekunda here kuti toti makwikwi tinekunda here toti makwikwi tinekunda here tinekunda here Tinokunda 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 unazviona sei kwasara divi yatopera chasazvitira zvese imba yati tsepete uya nenge wakutasara pawindo izvozvi izvi wakudai naiwe dhunda uchaiteiko pashe ndozvanenge wakuita kambuya imba yanaka
nyangwe mvura ikanaya seiko zvino handifungi kuti vangavhinzirwa kana kuti vachada kuti uswa ungadii vanongobikira zvavo mukicheni yavo iyo asi vanoziva kuti pakuvata pavo pakanaka vanapo zvinotendwa Mwari wotozvitenda. Ndiani waronga kudoi Mwari wakanaka ndiani waronga kudoi Mwari wakanaka ndiani waronga kudoi Mwari wakanaka wakanaka Mwari wakanaka undezi Mwari wakanaka waronga so Mwari wakanaka waronga so Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari une simba Mwari wakanaka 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 Mwari wakanakisisa Mwari wakanaka Mwari une simba Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari wakanaka Mwari une simba Mwari wakanaka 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 nobata unzudziwa smoothness mbuya chakakoti negumbo ravo manje rikadera mbouya ino gumbo ravo rovatambudza vangapo kwasi chavanye chivabatsira musi wanopera asi kuti vambomubata kudai ndohwakufara ndipo pakuona so toda selfie mbuya neandatoda ndiri muna mumba zvokwadi imba ino yazopera zvayo ka asi papakashata yanga isiri nyore vanhu we yanga isiri nyore hande kuna mbuya yawone same samere samere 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 yawone same samere samere yawone same samere yawone same samere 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 same yaka mbuya samere moita inokunakidzaika maimba kuchechi chimboimba idzinzo samere uyawone samere uyanda samere yawone samere samere yawone samere bana bako samere yawone samere batambura samere yawone samere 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 yawone samere samere yawone samere yawone samere samere yawone samere yawone samere bana bako yawone samere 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 yawone samere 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 yawone samere samere yawone samere samere yawone samere yawone
samere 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 uyawone samere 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 uyawone samere yisamere uyawone samere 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 naiwe samere aiwa ndozama kuchechishuwa Nikandikizangu mapicha ndisina esina takubuda tese chibuda munhu maimba ndaimba aiba singaiti kutsana vachauya nawo zvavakomana avatawe nawo ndizvozvo saka zvati dei makamatopedza wane vana zvokwadi gadzirai kemberenyu zvokwadi unopuwa mari papatso naMwari muchigadzira vanhu vanotamba seisizvo uyezve chiita zvanga mandinzwira urombo mukadai mukauya muchindichema saka chichidumbirai zvikwama zvinji muchiisa masenga nezvibhikiri nemagirazi ndozvangosara tete vanangu makunda Tinokunda here tinokunda here kana kuti toti makwikwi tinokunda here tinokunda here tinokunda here kuti toti makwikwi tinokunda here kuti toti makwikwi tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda iwe